viewers from all over the world. We are still broadcasting and coming to you live from number 11 Charter Road. Today is Saturday, and this is the morning session of the prayer line with the General Overseer, Dr. Charles Takavengwa. With me today is a musician. We have also stormed the Deliverance Center in search of counsel, in search of healing, and in search of deliverance. Baba Makadi Jenyu. Ndiripo hangukana madiwo. Mungati tarurawo ere zita renyu nekwamabva. Ini ndinonzi Barnabas Bangorimwe. Auti Bangomwe. Okay. Mungati tarurawo ere chakusumudzai kubva ku prospect muchuya mukati menzvimbo ino ye Deliverance Center. Chandisumudza ndakati ndichitarisa pa TV. Ndakaona vanhu vachisunungurwa. Hazine maproblem yandina ndakaona kuti kana ndichinge ndasvika panapa ndogona kusunungura maproblem ese akapera. Okay, muchidimbo mungataurawo here matambudziko ari kunyanya kushungurudza mukati mekurarama kwenyu? Matambudziko ari kunyanya kundishungurudza mukurarama kwangu. Matambudziko ekuti chose chandiri kubata, chandinobata, hakuna chinoendeka. Ndinoita zvemusic, hakuna chiri kufamba. Ndinoita zvekutengesa, hakuna chiri kufamba. Vana vangu vandinavo havasi kuroorwa. Okay. Havasi kuwana mabasa. Okay. Mataura mukati imi munoita zvekuimba, shiroto yai musician. Type yemusic yamuri kuimba ndeipi baba? Ndinoimba sungura. Okay. Makamboedza here kufamba kune dzimwe nzvimbo kuti mutsvage rubatsiro, uye kwamuri kufamba ikoko zviri kunzi chiimaererano nechipo chenyu chekuimba? Ndakamboenda kunotendekana munhu aindibatsira nokundisponsa. Asi nokona kuti pane mhepo dzinenge dzichisumuka, zvinhu hazvina kufamba zvakanaka. Ndambofamba mune dzimwe nzvimbo dzakawanda, asi zvinhu zvacho zvanga zvisiri kuendeka. Okay. Mane nguva yakadii muchiita zvekuimba izvi? Ndakatanga 2010 ndichiita zvekuimba. Asi chabuda hapana? Chabuda hapana. Okay. Zvamauya mukati menzvimbo yanhasi, chii chamuri kutarisira baba maererano nenyaya yenyu yekuimba iyi? Zvandava mukati menzvimbo inoiyi ndiri kutarisira kusunungura kuti zvinhu zvese zvichadi zvichaendeka. Okay, ndiri kuona makabata diski mukati memaoko enyu rinova DVD kana kuti CD. Mune kumwe here kwamakamboriendesa kuti riwanikwe richiridzwawo? Ende kwamakariendesa ikoko chii chiri kuitika? Ndakariendesa kuNational FM. Rikaridzwa kamwe chete, harina kuzoridzwazve. Ndikariendesa kuRadio Zimbabwe, rikaridzwa, asi harina kunyanya kuridzwa haro zvakanyanya. Ndikariendesa kuStar FM, hakuna chakaridzwa. Okay, mataura zvakare kuti mune dambudziko rekuti vana venyu havasi kuroorwa, vamwe vacho havasi kuroora. Zvanyanya kutadzisa chii mukati mekurarama kwenyu? Chiri kunditadzisa ndo chandisiri kuziva kuti chii chiri kunyanya kunditadzisa mukati mekurarama kwangu. Nokuti zvese ndiri kuona kuti zvese hakuna chiri kutombofamba mukati meupenyu hwangu. Kana ingave mari chaiyo yandinge ndabata, mari iyo haina chainotenga. Okay, baba, regai ndikutaurirai kuti chakabata upenyu hwenyu idemoni. Asi zvamauya mukati menzvimbo ino hamudzokere makadaro. Muchasumuka pamusic industry yenyu, muchazivikanwa mukati menyika ino, nekuti hakuna akasangana naJehovha akaramba akadaro. Mwari watinonamata mukati menzvimbo ino, he is a specialist of impossibilities. So wherever you are and whatever you might be doing, you might be a musician who is facing similar problems like my brother here. Just come to the Deliverance Center and receive a touch. Book for a one-on-one encounter with the man of God and your life will never be the same again. Baba, ndinokurudzirai kuti pamunoenda kumba, upenyu hwenyu huchange hwachinja. Asi ndinokurudzirai kuti murambe muchinamata kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Vese vainamatirwa naJesu vainzi, mwana wangu, ndakuregerera zvivi zvako, enda asi usazotadzazve. Saka neni ndinokurudzirai kuti pamunoenda kumba, musumudze kutenda kwenyu, murambe muchinamata kuti Mwari vakuitire zvakanaka. Amen. May God continue to bless you.